toda kuziva kuti gambakwe chirudziko, kuti gambakwe kushona hatina zita rinonzi gambakwe izvo hatina ba. Gambakwe murudzi matauriro ake tekufuridzira sagonzo anoruma achifuridzira, saka vanofuridzira izvino izvo hatisi kuvada ba. Tirikuda vanokanda matombo, vanovesa moto, vanopisa moto ndo vatinoda. Kutobva mukurara so ndobva ndamuka mbandanova meseji ese aripo ekunzi gambakwe ari kufuridzira sagonzo kuda kuti zvipore. Gambakwe rombo rorudzi ruipiwe, rodzinza ripi, sekuru wako anonzani, mbuya wako anonzani, une rudo nemazimbabwenzi here, matauriro auri kuita. Kana uchiguta idya unomama uko, sapota uchidya umamira pane vanhu, kana wadya umamira pane vanhu, kwete. Hatizi vana wako wazvinzwa, unyarare uvhare muromo, titi zvatoda kuita topedze, usotaura tapedza zvatoda kuita. Chimbomirai kutaura taura, vanotaura kuti mirai zvino, chimbomirai titange tapedza zvatoda kuita. Kana tapedza then mozotaura yenyu. National shutdown, nyika ichipinda mukuzorora, ndo chirahwe chiripo. Transaction government, pamberi netransaction government hapana anouya achitaura zvekudhakwa pamberi petransaction government. Ndo iripo, ndo iri kutonga pamberi netransaction government. Nyika imbopinda mukuzorora, mukufema. Hatidi zvekuti umwe anotanza, ini ndinouya nepoto dzinokanga stereki, ini ndine mvura yemuchisipiti inonaka kwazvo, ini ndinobika nehove dzinonaka hwemuone. Kwete, taneta nekunyeperwa. Tomboda transaction government, zvatomboda izvozvo. Tatenda gambakwe, kana watonhorwa watsvaga magumbeza anodziya, kana wapiswa tsvaga feni urare, usataure zvisina basa zvekumusha kwamai vako. Tizvide izvozvo. Vanhu takagumbuka, kumuka kunzwa nyaya yako so kubhoira neshungu. Transaction government pamberi nayo tokutendai mazimbabwenzi. Comrade Judah musafundudzirwa, tatokuona ende zvinhu zvekuita zvekutofamba tonosangana ikoko Zimbabwe zvavo zvakutaura hanzi gambakwe ndozvekupenga izvi. Vakatogadzira strategy yake yekumama zvake zvakatotaura ndozvekutomama izvi. Zvatotureti zvekuti mimi muri kuita against Chamisa kana kuti muri kuita naChamisa satine nazvo izvi. Zvatinoda ndechongoti pedzi zvinhu zvese zvekunodhakwa chete zviite 0-0 pazvibodzwa. Totangira ipapo 0-0 pazvibodzwa zvekuti ndichamisa ndiani hazvinenesu. Tingoziva kuti Judah chete ndiye anogona kutotora kuti zvinhu zvatinoda zviite because imimi ndimatoziva nezvo zviro kutoti ngachibvunduke. Ende ndo zvatiri kutoda because uya ugwanzi Gambakwe hativazivi vesa, ndozvekupenga zvake. Iye ngaite zvake ari wani kwaari kuita ikoko. Anoda kutsvaga vanhu vokuita sei. Hatiiye ndiye ari kuita pfungwa yake haafaniri kuita zvekuda kubhaya vanhu, kuda kutenga vanhu zvaari kuita izvi. Ngaite zvake, kana zvichifadza vanozvifadzwa nazvo vachaenda kwaari ikoko. Isusu haafaniri kutipa pfungwa dzekuti tifunge because tine pfungwa dzedu dzinofamba kasusu. Nguva yese vanga vari kupiwa nenyaya wakaita zvisina basa izvi. Toda kuzomutsvaga iyewe manje tikazoda kuona kuti ari papi, tikamupedza matama ese akarembera. Ndaida kuti jairi rakanwe munhu akakanwe naye. Apa tine basa naye izvi. Ngaatambe yake ari kutamba ikoko. Anenge aregedze kuda kunyinga vanhu mbere nezvaari kuita izvi. Ngaaite zvake ikoko. Amiswa nani zvaari kuita. Ngaaite zvinhu zvake ari kusango kwaari kwake ega ikoko. Kwaakaenda last month kuZambia, akaenda ega nebhazi rake rakakwira ari wani.
saka ada kuudza vanhu zvokuita kuti zvitadii asatijairire toona tomisa futi pafirst list yevanhu vatiri kutotsvaka ivavo vezani mumwe chete vanhu vanopenga vanorwara nai mofunga tichamisa yeye hatimuzivi mofunga kuti tichida kumutedzera totedza kumutedzera tisingade totedza kuregedza zvatoda tozviziva munhu mune mumwe ari kuziva zvaari kuda saka comrade Juda pamberi nemusevenzini pamberi nebasa pamberi neurongwa pamberi nemuzavalazi zvavo zvauda nezvekupenga izvo nezvekurwara uye ari kurwara uye musamutombomuteedzera ari kurwara mazuva ese anga ari kupi anorwara anopenga tseke waraumira yautaura zina basa chatozotanga kuzotsvaga iwewe manje isusu tikuda munhu atiri kuziva Judha ndiye munhu atiri kuda Jeff Judha Hosana ndiye munhu ari kuziva zvinhu zvekuitika uyo ari kutofoseredzawo uda kungokwana-kwanawo zvasiri kuziva ada kukwana papiko urungu wadiwa nawo here anopenga vanhu comrade Judha imbotipai mukana munhu iwe mumbotita tokuna kuzomubata mapatsi manje nawo mani